Imagine waking up did vako vakudaita mukadzi. This happened to this guy anonzi Tanya. Did vake ndeava but mazuano vadaiso. And who is this one? This is Tatelicious, the first African to do a gender transplant. Ndikutonyara ndichitogadzira video rinoni ndichitaura pamusoro pake. I never thought kuti ndichagadzira video ndichitaura pamusoro pemunhu anonzi Tatelicious. Zvotonyadzisa zvokutoti nhasi ndatoti handisikuda kubuditsa face yangu because this is a very controversial topic. And to youngsters watching this video, don't be like Tatelicious. Why? Rege ndichikudzai video rinoni. I don't have enough information about Tatelicious. That's why video ranhasi ranga chitonetsa kugadzira. Ndatotora time yangu painternet ndichizama kumboresearcha because I was never interested in him, content yake kuti anogadzira yakaita sei. Pavideo rinoni throughout ndichamurefer as him, not she, because I don't regard him as a woman. Because mai vangu vakaroiwa ndini nhumbu inini. Vakaroiwa nemukai vanogara vakandudza mukadzi yakavaroya. Kandi panga ndichisearcha nhasika ndabva ndanyatsosearcha pamusoro pake ndobva ndazoona imwe interview yakabvunzwa mama ake ndofunga vaibvunzwa paradio station kunzi upbringing yaTatelicious yakamira sei. Toda kunzwa kuti achikura anga ari normal boy here kana kuti izvizvo akazosvitanga akura. Saka muinterview yacho mama wake vakarondedzerawo zvisere kuti zviri kutaurika izvi zvokuti mwana anozochinja zvozodai zvakatanga sei. Makazvionawo here pamakamubereka akakura ari mwana akaita sei? Zvaimbofamba sei? Pakumubereka akaberekeka ari mwana wechikomana, but mararamiro akazenga woita manje anga asisiri echikomana. Zvakatangira ndingati ndakatanga kuzviona achienda kucreche aichema achiti handidi kuenda ndakapfeka hembe dzechikomana, ndoda kupfeka madresi. Ndomupfekedza dresi oenda kucreche kuye unosekwa zvokuti dhune vamwe ndopo anozoramba kupfeka hembe yechikadzi manje. Ndo matangira zvakaita. Okay, I understand vakazvarwa vari mapacha. Alright, okay. Right, nyatsoti taurai zvizere kusvika patiri nhasi tiri kutaura nyaya tiri kutaurai. Akazongoramba achienda kuchikoro, kusvikowo aite O level, aite A level, but kuchikoro kwacho nitaipfidza nokudedzwa achinzi mwana wenyu haadi kuenda kune vamwe vakomana, anoda kutonogeza kumabhathurumu evasikana. Saka hatisiuziva kuti tingaite sei. Pane chimwe chikoro takatonzi neheadmaster izvi hatizvikwanise, mbomuchinjaiwo mwana wenyu. Ndofunga takamuchinja zvikoro zvinenge about 3-4 nenyaya iyoyo. Hani mazvinzwira mega kuti akatanga ari kuchikoro. Akazvitanga ari kuchikoro, kwanza ari kuchikoro akambochemera kuti ada kupfeka dress, haasi kuda kupfeka short kana trousers zvinongoitawo vamwe vakomana vachienda kuchikoro. Akazosekwa nevanhu nekudini chichi. But some researches emascientist, pana amwe mascientist ari kustates anoti kwanzi izvi zvokonzerwa nemahomoni emuviri anenge adevelopa pasipo here, konti mukomana anogona kudevelopa mahomoni emusikani here. Ndozvinotaura amwe mascientist. Ndosaka ndati mascientist. Saka izvizvi hatinyatsi kuziva kuti ichokwadi. Asi vanhu vekuchechi, they call this a demon. This is a demon. Vanoti shavi. Vanoti shavi vanhu vekuchechi. Imimi iwo uri kuona video rinoni, tell me what you think in comment section. Toti demon here kana kuti mascientist aya ari right anoti kwanzi mahormones emuviri anoenda kusiko nechichi. Saka Tatelicious akambobvunzwa kanzi mwana wako saka achakutodza kuita sewe. Iye akabva apindura achiti kuti nditengo chani baba vangu vanga wasipo paifambwa namai vangu kun'anga. Hapana n'anga yandisingazive muHarare muya nemumozambique nemumalawi. Taitenderera namai vangu, then mai vangu osvika kuti n'anga yakuda kuenda kumapena nenyaya yekuti ndibviswa ungochanu. Zvikanzi baba vake vari kupi? Zvikanzi baba vacho havapo. Zvikanzi hazviiti kuti tiite nyaya idzi vedzinza rake vasipo. Ndakaregererwa nababa vangu inini. Ndosaka musina muchindoona ndisina basa navo vaKristofa vaya, nekuti ndo vakanditadzisa kuti ndibvise zimweya rakaiswa, because mai vangu vakaroiwa ndini nhumbu inini. Vakaroiwa nemukai vanogara vakandudza mukadzi yakavaroya. Tikanzi asi akazofa.
And personally, I'm also shocked about the number of people like my post aniswa na Tatelicious. Tatelicious are one of my content creators in Zimbabwe. Aneta my views, nima likes akawanda. And by the time I'm making this video, I need over 500,000 followers per Facebook. Kwese ku TikTok kuchero kupi anopisa ma videos ake. And inini I'm also surprised kuti why my page mahombe like vanazi celeb ma nasi vamuposta pamusoro pake. They seem like they are promoting him. Zvitonge vakumupromota kuti vakuramba vachimupa like further attention. And futi vanokomenda futi ndo vamwe vanomupa further attention. And content yake anoposta everyday content. But anogona kuposta mavideo 5 kana 4 and content yake yese ndeyekutuka vanhu kana kungoshora zvinhu zvinenge zvaitwa nemunhu. And here is one of my video kune vanhu vasingamuzivi ndati ndimbokuplayera ivideo zvaanenge achiita pasocial media achituka vanhu, saka ndeiri bala kwakusi kuna madoko uri kudyika uchifamba abala kwa uende unochinjirwa mapirisi ako uri kumwedzi babala kumba kune chikafu babala uri kurowa nemukadzi wako ere kumasvingo ukakuzi kunamata ndeopi mwari anoda kunamata kwasvika munhu ascrape brain kudani. Tell me which God wants to be prayed at ukusvika munhu ascata scrape vakaserenti. What is going on here? And Tatelicious hameno kuti panda researcha video rinona anga chinzi akachata muna 2017 akachata nemurungu. But what also shocked the people who watched the video remuchato wavo, murungu wacho aitotadza kuti ari kuziva kuti Tatelicious akachinja gender. You see, can you imagine murungu wake aitoziva. There's a video which I also found yekuti Tatelicious akakoka mwana wake pamuchato kunzi mwana wangu ndoda kuti uye kumuchato, saka aiva pafone call nemwana wake, saka iri ndo clip racho ari pafone call nemwana wake. Mwana wangu kuuya kumuchato, zvino kumuchato uku unenge uchinditi dhedhere pakazara vanhu tanya todina imatema ingati planei monditi matema yanditi ndoti monditi matema hamunganditi mama because mai vako variko mwanangu. Thank you for watching. Musakangane kusubscribe. Ndakatomirira macomments enyu ndoti munyore muzasi mundiudze kuti muri kufungei pamusoro pa Tatelicious. And vasingandizivi ndonzi Hasta PV.